In 1983, Pratenga brought Indians Peter Sachikoni. 1983, Takatenga brought a family of my brothers, Babankuru, and Saka, historical is for Ababon, was the Agan and Kuru. I'm Singare could endure the approach. I can go to the Buddhist, Tatika approach. Then one way said to get 6. One way saw Samari, about 450, 450 each. In Babong, we need Angas Naman. I'm the first one in the family. Angas Naman. Then I undertook to pay the money. In my one Gaga Gunis Banan, Namini. They were not beside my own palm shop with daddy, one who got somewhere bozy. Shangas half in it. And I'm not second to walk to the sizes. Not beside my own cooking out to Pambapakasara, Zimbabwe Zakasara, my papa. The Catara Mount Gaganau. Nagana Wara. Plot upon next, walk to you. Zimbabwe is Zim cut me plot yaku. Pamgan. Sakazakan Zimbabwe, Zidim cut plot. Saka Babonga no, or what's worry. Saka Wakatora, Wakapunza Baza, my own. Wakatora. Property yes my own. Nishka Shakarim and my own gesture, Wakatora, but my window. My Nimarata Wakatora just Waka in back where Zaza Bispa up. When I Pinam Katme plots. Saka Tagar, that size was one. Okay. Tagar, that size was one, you know, one was Nazibuchi, Dindagabata. Jiboyaki, Takapana, 28 hectares. Each as poor 4 hectares, 4 hectares. As is the because on what could call primary school. That size was when Dinda got to know what to Yamaru proposed that Kunuku Bonda Yamaru. Dinda got to know what to run a Bazra Bensi. We are put the wow only do Patapia. Jesus, a Panachan, Fogas, you are put Chichi. Waka Tower and Baba sees Dinda Kabada, Dakas or Ranzi. Baba wakati Maria Mungu wa Aisha ndio. Ende ama zangu zipana basi. Wanazizia kuti ndo zakaitika. Hakuna Mungu akateka plot hiyo. Inine ama zangu zindisa kabada. Mapepa acho ndinayo sisi pala. Proof of payment yangu inini ndinayo. Ende mali zese plot zaiya through me, through my office. Nditoshanda kubasa ku insurance. Maria se Dinda ito ndichiba warari kuyazo badala bali popana kuna woka urusapo Dinda ito izo ndakutaunganira mari ine amazangu tiri kumagaba cha kumukutu kumakamba pana nanuziya kumuya doro kwa magaba ndoka tayo kanyaya dziri kuma 83 waningina apana anga aripo kwa manyini apana anga aripo apana anotomboziva kuti zvakafamba sei kana kuti information yaitaura yanzizoti wakauzwa baba ndoziya baba wakaudza zvinhu zvisiri izvo zviri wrong. Because Baba Dagamuza, Baba was not a kupai. Those are to Juba and Dagabadara in Jito says that do the copy a check, the Gabaku, Babas. What is butter in Poach the young in Papa in a Babana and Mukazi, always used to no an hour what one up. Second, those are Pandagas also could dish it so without did you walk up pushing the young in. The Gasco and a mean got to work. In fact, Dakato Mona Chikanya didn't remove the Zorbi as Agite, in Zumboyangui, Araba and Teresa Rampino. Tagarajimu, Zama, Kuresa, for 18 years, the job was traveled, no what's already done. So, no, Baba Mochid, but Zakaramba, Kuskatiski, Parinas. Sakanin Chadru than the Jutini, Zumboyangu, Diandruta, was in the Kabata and Zumbayu. Proof of payment denied. Baba, Anamari Okabada. He paid nothing. And I was respecting my father to Kushkira. I was offer. Paragnostics. It's a opposite.
Because in every program, this court is the wrong one. Because the estate no ndikaenda kuestates tikanotaura kuestates zvese tichibhadhara 4% duty of the value yeplot totova nevaluation yacho naivi yandinapana takaita point evaluator aibva kwamutare saka izvozvi takatoita formalities ese changosara kuti tiite masectional title as a family. But what it is inini sectional title yangu ichaitwa ndakawabvunza ndikati iri baba ndera baba asi haisi plot yawo as such, it's just a name. Zvikanzi izvo zvotiro zvikadzirisa. Saka meanwhile what before we even go there inini ndoda kuti ndidzokere panzvimbo yangu. Uri pedi. Ndakona ndazama kuti vakuripeya kudare rinei. Because mangwaro kuti hawana jurisdiction over my estates. Akadaro. Akakuzosai kudare ramambo kuti yani. No, listen, ndakungofunga kuti ndiende kuna mambo pamusana pekuti it's a land dispute. It's a land dispute. No. Yeah, but manje mukona zvizvo. Isusu wana mambo land yatoti land isina ma-title deeds. Because kana pane ma-title deeds, it means that one it's a legal documents ine mastatute ine zvinotemo yayo inozvidi inozvigavhena izvozvo andikapakona saka yasiyana neidzi dzese dzakazara umwezi hadzina ma-title deeds. Ma-title deeds iwanika are now involved right now because we are getting into the distribution. Aiwa, izvezvonotova ndofanira kuti there are two things about this thing. Kana estate yakadeclare andisika commercial vehicle andisika imi mani kumirira distribution andisika then kana mainesa anything to contest padistribution mucontest distribution yadi yaitwa not kuti you contest before distribution because pachaitwa decision irichi iri contrary tuchabuda kuchi waikoti kuna waikoti ngana vanhu zvotukuta ndozvatukedzwa kubatsirei kuti why can't you wait andika plus chimwe chiripo ndechekuti nyaya iri pekuti here wanin'ina wari kudisputa kuti land yauri kuti iwewe ndo wakadii wakabhadhara handiwo wakabhadhara ndibaba because nyaya yamuinayo disadvantage yamuinayo right now disadvantage yamuinayo ndekuti as long as title riri rababa panofanira kunga paine legal document inotaura kuti chashanda chete apa izvarani rababa chaakanyora iye baba wacho. But it's like there are a lot of technicalities involved. Inoya point yekuti vanhu kuti baba anga asina mari ndobva kuenda mari kwayo ashandisa facility yake kubasa right now you don't need my witness one. You need my witness paper because pane matitle deeds akanyorwa kuzi David. Mukona pane nyaya yacho panotora kuti ndo pane nyaya yenyu ipapapo pekuti kana wanin'ina wari muchokwadi apa chinhu ichi chisingadi makotsi chinoda domestic remedy chaakuda kuti inimi newanin'ina nechi wanoziva wese mawitness aya you go and sit down wanin'ina wonzwisisa kuti wanhu wataurira womubatsira izwai wanin'ina land ika plot yakatengwa haina kutengwa nababa wanu wenyu baba akatenga plot ndeuyu ndobvaisa muzita rani rababa for my reasons akati ndiko chokwasaka chikukonzeresa izvozvo ndechekuti pamwe imimiwo matora confrontational approach yekuti maakuti ndii ndakatenga chinhu saka munhu wese move out mukadaro manje that's a confrontational approach hamusorovhi chii chinhu kana makuti ndii ndakatenga listen to me kana kuti everyone move out ndo pamunoona resistance rwakuwanini akakugona
isusu tiri kuti kana waning'ina hapashai pawaning'ina anacho chokwadi chekuti akatenga plot ndimukoma. Plus kana zita rakanyorwa riri rababa for the 4 brothers. Vakomana ava vadiki inotokupa space yababa vanhu because baba vanaumirira this particular family, vakamirira even the other brothers pauko hwavo. Saka argument yenyu inenge ichitoda mutemo, ndozvatoda inotoda mutemo inoda mapepa. Pamwe pacho pakuda futi kutowirirana mega moenda kuitisa legal chii documents David kutaurana chii what I want. because I'm telling you mutemo unoti as long as estate iyoyo iri muzita rani rababa, mwana wese whether ababa mukuru kana kuti ababa munini is entitled to an equal share of the estate. Ndo zvinotaura chii And ava vanopinda pako iwewo, vanopinda pese because zita rakanyorwa ndere munhu 1 including ivava wese they are supposed to be affected by their decision. But isaite sekuti intrusion yespace yako yawakabhadhara iwe. But the name that worked for this particular deal is the name ramukoma wavo ari 1 akakaba dzimba dzenyu dzese muri 4. Asi mimi kumba kwamai wako iwe ndo wakabhadhara portion yababa wako. Ava vakazvibhadhara maportion yavo asi vakanoisa sarani ramukoma baba wako iwe. Saka in terms of interference yekuti ava vari kuti toda kupinda paportion yababa hapaiti kuti vatori pababa wako chete. If it's estate, it has to be declared with estate ya David. It will not divide among these ava nevana vavo nababa wako nevana vake. Muona technicality yacho. Saka kuti I don't know kuti mimi makambozviita sei zvekuti waning'ina wake naiye mongoti ngatinyore zita rani remunhu 1 chete apa munhu iyeye ndiye asina mari moti nekuti ndiye mukuru ngatinyore zita rake chete iyeyewo robva rabata nere waning'ina nechi everyone yobva hanzi munhu wese ari pamaipo pa kama tinongoke muning'ina wachimuritaurira muning'ina what actually happened. Agreement, what kind of agreement? Kawandiana ichi inini ndikutaurire zvakaitika apo panyaya yekuisa inonzi Howard Sachikoro. Takaisa baba munini maererano nekuti iye anga kumusha asisa Sande. Saka tikati tinotumani kunyanga achisotibhadharira maretse edu. Ndio patakaisa iye baba munini wakazoshaya kuti atibhadharirewo isisi tichisomupa mari achiendesa kunyanga. Saka ari ikoko manje chavasingazive ichi ndechekuti vamwe vaning'ina vese baba munini waida kuti inini ndiri nemuning'ina wangu tiri imwe imba. Saka wese ava vakanga baba wedu isisu akanga atenga plot, wamwe wana baba munini watenga plot. Saka iye akaona kuti ndine ndasara handina plot. Akati no, ini ndakuchinyoresa zita rangu kuti ya plot yangu. Murikuona pachiguru chakatambuka ipapo. Akuti ya yangu mese muri maskwata kune vanhu vese vakabvisa mari. Wakuti muri maskwata manje. aiwa akamuda ndoda zvekuti imi wana baba munini makabvisa mari. Takabvisa mari tiri 7. Muri 7 people. Different sayings. Kuna pano ndikubatsire kuti nyaya iyi haisi kuafekta uyu munhu wachitira akabhadhara mari on behalf of your father. Muona nyaya zvibaiko nyaya iyi iri kubatana nababa munini avo wedzimwe dzimba wakabhadharawo mari yani yawo. Muona pane nyaya iyo
kuti tiri kuti isisi paestate yani yababa wenyu imimi handiti plotiyo hahistori yenyu megaba wana baba wenyu ainzani Davidson hahistori plot hahistori yaDavid ega itori nevamwe vanhu 7 families wari kufanira kubenefita from the same plot yakaiswa muzarani rababa wenyu mukona pane nyaya saka imimi munokwanisa kunga muri kufaita chii uyu handisika because ndiye wekwenyu handiti asi awa the other 6 wari kukurwisai uyu nemi vacho mese because they also want a share of that estate because wakaisa mari yavo mukona nyaya mamiri yakaita mazvika zvinhu akabona ndosaka ndati chinhu chakaita seichichi mamiri yakaita nyaya yenyu iri kuda kuti semhurika chimbosiyana nezveukana zvese zvine zvekuita sei go and sit down as a family handisika magara pasi mapapers ese obuda who paid what handiti zvobuda apa handiti then motarisa kuti lende yedu yatotaura nezvayakakura sei handiti who gets what then mozviisa muchii muagreement yechii yefamily motonyora everything chinhu chenyu moshiya zvakadii because chiri kuitika ndechekutika kana ava varume ava vari kutaura chokwadi kuti ndo wakabvisa mari wana baba munini ava nanababa mukuru namukoma ndo wakabhadhara mari kuti baba aende kudii kubhadhara that thing on behalf of the family zvine zvaakureva kuti vanhu vaakubira vamwe wese chiro chavo ndimi wakomana asi maakubira vamwe in the name of your father zvandikuedza kutaura zvese poindi yandikuta maizwa kuti imimika mune hondo yenyu 1 yekutanga namukoma wenyu ari kuti ndii ndakabhadhara mari yemhuri ndo hondo yekuti yekutanga yamwina imi momazoya hondo yechingani yechipiri yekuti kuna nababa munini nanababa mukuru vari kudaiwa tinowo mari yedu yatakaisa papi takasenza zita rani rababa wenyu chete asi chinhu hachisi chani chababa wenyu garai pasi pamo taurei bhikisa chikoni panyaya iri kuda yeestate tichitsanangurwa infact mukoma ava takakura tese takafudza tese mombe kuma70s takakura tese mukoma peter takafudza mombe kuma70s takafudza tese mombe tikaswera tese chi hatinongosiyana pamakore saka zvokuti tiri vana vadiki stereki haipapa atiri yaipana makoma bhigula haisi yekuti makafudza mese mogara makabaya mese vana timbaba makakura mese asi mamusina mari mwaine mari ndopane nyaya imimi pakaiswa paplot kana makakura mese uyu kana akaisa mari imi makaisawo here yenyu makaisa mari takuchuya now plot sekutaura kwaita kuti kwakaita 7 as a family wakauya vese ma80s ikoko wachibva wabhadhara mari 8 wari 7 waisabati pamwe chete vapi vanonzi henisa chikoni mati ehe asi mari yakapiwa mukoma henry ari apo yakapiwa mukoma henry mari yacho haina kusvika kuna woka aifanira kuita sei achipiwa mari yacho zvadaro mari isina kusvika ikoko baba ari kuharare akaudzwa unzi no ploti yamuri kuti makateni mari yacho haina kusvika ona baba ndokubva atora mari yake vaenda kumurungu wake anonzi Stanley Breast vanotaura kurungu wangu kuti ploti yacho pandiri kugara inini ndatopa riski chiti nemhuri yangu saka ploti yakuita sei yakutengwa yakutotorwa mabhizi acho taigara semusha but semusha paploti ipopapo saka musha wacho wanga wakutengeswa because takugara sema raw areas saka zvakubudiswa kuti no maplots zvadaro manje
baba ndobva aenda kuna Stanley Breast baba ndiyakutitiudza nemapepers ake bva aenda kuna Stanley Breast ndo zviri kuitika zvanzi naStanley Breast ndiani muridzi weplot zvikanzi ndi Mr. Walker zvikanzi Mr. Walker ndomuziva iye Stanley Breast nababa vaenda kunoona Mr. Walker vawirirana because Breast aitoona mabuildings mutown mabibi house ese aiona na Mr. Breast then achivabasira baba kutenga plot because mari yekutanga yangaita senge isina kubapira then zvadaro baba atopedza matransaction atoita nemurungu atoita the white man Mr. Breast zvadaro now vazoya kune vanhu vese kuna plot atimuziva kuti mari yekutanga haina kusvika ba ini ndatonotenga vanozviziva vaizviziva baba nawo abhadhara plot atoni matai apedza kubhadhara plot anditi atopedzana nemurungu wake by that time apedza kubhadhara plot kwakudzoka kune those team yanga abhadhara mari isina kusvika muno zvikanzi ini ndatopedza akudhani matransaction but munhu aitumwa nababa is the first born is koma bit ndi aitumwa nababa ndakatuma kuna Mr. Walker with the first amount of money kuenda kwarusape achinobhadhara the first amount then he went as a brother sister achiwo wadiko force now pressure at that point aenda kunobhadhara mari baba atanga kunofambira nyaya dzachona now these other guys now the same team realize now bhadhara the first instance money hawana kuti se wakangomira wadaro abato atotsvaga Mr. Breast then pamatitle deeds manja kuti waiva title deeds akazona musita make because akataura kani murungu mari atobhadha because murungu akaine mari yake zvadaro zita rinofanira by virtue of that atone access nechi nezita chi netitle deed zvese vazvatoiswa musita make zvatopera izvo now vanhu vakazonzi chi ada kuti paitwe transfer padeed of transfer this system musita make because isusu takabva kunyamauro pa 1980 patasvika patagara tisingabhadhari malevis nawo papada kuzoitwa matransfers manje malevis anga accumulata kucancel saka murungu akati no ina can't transfer because pane nemalevis asina kubhadharwa saka we had to go back to the people now these guys angazasara no guys imi muri kugara panapa anditika from 1980 up to now taingogara tisingabhadhari malevis ba I can't get my property because of you pay malevis as akagara iwo then they paid money ndiwa kuti takabhadhara takatenga property you are paying what you are supposed to pay because waigara usingabhadhari malevis and then they had to pay that was then they stand down kuti takatenga no that's why the title deed isn't the okay things so such good thank you imi mati mune proof yepayment andizvinisi tipei proof yepayment tinakona kuti yakagiredi tipei takakura tese ukazoti mukoma akazoda kubhadhara bhozi ndiyangani ungotoda kuti chii wati takakura tese tiitamba tese asi wazoti kuti mukoma akazoenda kubhadhara bhozi ndiyangari mukuru kubhadhara kutumwa nababa kubhadhara kutumwa baba kutumwa nababa kuti ndobhadhara akatumirwei kunobhadhara isa mwana wake pane mazuva wataura kuti iwe wati akazotumwa nababa bhozi ndiyangari because ari kuti nini iwe wati angari mukuru isisi tatiwai iwadaro asi kwawasemungapa wati atavasiyana takakura tese tiitamba exactly I'm saying nini iye akapedza ayapinda grade 7 ka akaenda kubasa indiri kumashure kwake ndasara zvikushi angari grade 7 ndiri grade 3 atakudza mupetese rinopera mizokodzi patsina nezirespect each other handiti mukuru ikati mukuru unewenewandenga inotondombera
ndinoti mukuru newandei isusu hatine basa yemapepa isusu right isusu so far mukoma akauya achiti ndiri kuda kuisa business rangu kati mukoma hazvina kushata pabusiness is good because it's to plan of the business tikanyorana pasi ndikamupa kuti aiti yes ini I'm an executor, he's an executor. In fact baba manje asati afa akati iwewe big iwewe newanin'ina wako iwe uchagara paplot mapayments acho aita someone anonzi k sacho kd ndiye baba mochiona manje ndopandandikuti watu wakomana iwe ine information yakadii imimi iwe ine information yakakwana anditi icondi Chadwick and Elliot legal practitioners, attorneys, notaries and conveyancers, and this is 1986, 2nd January 1986. Pana parikunzi Mr. KD Sachkonyi anditi an account with Condi Chadwick and Elliot legal practitioners, attorneys, notaries and conveyancers. Reference purchase from A.J. Dawkins, plot 19 of Nyamazi, to purchase price 2,500 by deposit paid to Mr. Walker $900. To our fee, drawing transfer documents in duplicate, obtaining rates and ICA clearance certificate, and lodging for registration $92. Stamps on transfer payable to government $29. Post and paste $5. Rates for the period July to June 1984 $145. July to June 1985 $145. July to June 1986 $160. Meaning there were no arrears in as far as levies were concerned. They were fully paid up. Total purchase price $3,076. yes Then Muswa 24,686 called Chadwick and Elliot about the sum of $554 being the balance yakanga isara for $1,405. Muswa 2nd January 1996. So according to these papers, these are not levies. Those are payments. Your purchase agreement. My payments agreement. But this one, baba ingia Mati imimi awa wakabhadhara malevi ekugara kwawanga uchiita papurazi kubva kusvika 1986 ndozvamataura inini wasingabhadhari ndokwakazozi nababa handikubhadhariri malevizi ba imi maigara chii chibhadharai malevizi handiti wobva wati iwewe malevizi pawakabhadhara malevizi ndowakushandisa mapepa yawo achiti ndio purchase chii ndio mari yatakabhadhara kutenga chii ipapo bambo mapepa ari kutaura kuti zvawakabhadhara izvi ndiyo purchase price for KD aiwa imi bambo mirai bambo
mapepa akashata. Asi kana uruda kuba bambo usanyore pasi. Ukanyora pasi unobatwa. Mazwa bambo. Zvamatotaura zvekutanga zvakontradicta nechii newhat is here. Because pamatotaura imimi matotaura kuti mukoma imbavha. Mati mukoma akapiwa mari nevanhu vese ava haana kutsvitsa mari. Hazi mukoma wari pakati awaiti mwana baba zvese zvaita ndoasinotsvitsa chii ndoasinotsvitsa mari kuchidii kokuchitsvaga mari. Baba watsvaga mari kuchii kumurungu. Handiti ndipo akachizotuma upi uyu mukoma. Handiti kuti chiendawo dini wochibhadhara on my behalf. Asi pazvabva zvaenda kokontradicta manje. Mungona zvinotaura pazvaenda kokontradicta manje mukutaura menyu ndepekuti mari yaenda kubhadharwa nani namukoma. Because iyi lapa here haisi mari yakabhadharwa neavo bani. Haisi mari yakabhadharwa neavo. Iyi mari yakaenda neuyu achinobhadhara yekutenga yepurchase ndeyekutenga hasi malevies basi. Wati akaendesa malevies ndio akuclaima kuti akabhadhara mari. Ndiko wataura munomu. And recording, don't forget these people are recording what you are saying. Saka usatitire naro. Wati wewe hawana kubhadhara purchase chi price. Wakabhadhara chi malevies because baba akati hamugari chi mahara. Endai mubhadhari chi malevies yemari yemamuchigara. Handiti saka awa marisiti awo awainawo watiwo ndi malevies asi ekupurchasa ndiona iwewe chitipa iwewe ako yepurchase. Mambo wangu, let me clarify that point. Ndeyekuti mukoma Peter is part and parcel of us. Then the other group is not part of us. Mukoma Peter uyu aitumwa nababa achibva mumhuri yedu. Handiti saka every document he owns is part of our documents. Yes. Then kana mukoma Peter ari umwe wenyu saka muri ukani namukoma Peter. Saka muri ukani mukoma hatisi kumudzinga. ndini mauto mukoma atoya pana. Inotaura kuti ugere muromo wako mukoma akauya chinoita zvebusiness iwewe ndio wakatoapprova kamupa uri hani inina izwai bambo besides nyaya yekuti uri executor but usakanganirwa ndi mukoma wako. Usakanganirwa kuti chii ndiye ani ndimukoma. Because iwewe uri kutomutrita sekuti uri mukoma hako. Asi when it comes nyaya yechinhu ichi ndiri ndindokupa ini. Because kana we are your executor, we are executor. And it means whatever you do, munofanira kushirira zvamukuronga turonga. Yes, tikuita. Not kuti imwe executor ataura kuti iwewe umwe executor ndiye ndinokutaurira zviro. Kana muri executor muri tu, it means mapowers enyoka dii akafanana muntu akaenza. Yes. Hakuna anoita chimwe isiri agreement nechi neumwe. That's correct. And yes. Saka iwewe kana wakamira uri executor, hausi executor kuti ndio hakutoona ndio muridzi chini. Kana uri executor, you are representing the beneficiaries estate. It does it. Chete tuzokuto. Saka kana chinhu chiupiwa kuno umwe munhuka within the family, it means it's a family decision. It's not your decision. It's a family decision. Iwewe chako kuita sei kutaura decision yemhuri chete kuti nekumirira mhuri chete. Then question yangu pairi. Imimi pepa riri 1. Pepa iri riri 1 makaroni. Because handi maenda kubhadhara. Aenda kubhadhara ndimukoma chitumwa ndi baba.
imimi risiti vakazoiude iri 1 when because baba akafa akasiya madocuments acho saka madocuments akasiya kwandi saka akasiya 1 akasiya aripo kumba madocuments aiwa babo saka munondinomba kwenyu iri munondinomba kwenyu kotaisa madocuments uya nawo madocuments akutora purchase kana muti mune mamwe madocuments ka it means kuti mutora kuti madocuments aifeke. That's what you are saying. Ndozamuto muruti madocuments aifeke kana muruti mune mamwe madocuments asiri aya mune imwe set yemadocuments so it means that madocuments ifeke. Ndozamuto I'm not saying so if they are not fake, it means we cannot have 2 sets of documents. Akutora nezve 1 property. Azviti. Zvamuda munutaura bambo muda munutaura kuti abambo mapepa amakabata chayo ekutengwa kweplot ndiwo. Asi chatiri kupokana nechakati. Noti zvokuti munditaura kuti mune madocuments. Anyway, ini zvandokwanisa kuita kana muine madocuments akafanana neaya ndoita kunga senge ndikudzvanyirirai handisi toti next week muswe Saturday mouya nemadocuments then we proceed nenyaya komudzidza kusorei ndikutaura naexecutor ndati ngoma ndati kana mati mi munochi mapepa enyu it will be very unfair kuti nditi ndotora mapepa aya ndoti ndiwo chaiwo imi muine chii imi michiuyai neyamuinawo tokompea ari 2 toona kuti fake yeah then toenda mberi the idea kuti fake is not true because brother neni brother neni tiri 1 mati mune mapepa payments akaitwa ndati ari kupi kumba ekutenga kwechii kweprotect mapayments aitwa ndosaka ndati ndine aya ari kutaura kuti ndiwo akaitwa pakutengwa kwechii kweplot imi pati mune chii ndosaka ndati chiunzai mamwe acho tiaendese for verification kuti echokwadi wezva zvakureva kuti pakati penyu muri 2 pane 1 mbavha pane mbavha 1 ine mapepa aisingafanira kunga inawo ndizvo here mukoma mouya nemapepa Saturday toendera mberi nenyaya akakwazi executioner tombotaura neyakakuminya ngati tikuda mapepa aya abuda mapepa aya toda aya mati munawo akakuona kuti amuinawo ari kuti chii my additional papers to that ndowatoda kuti ari kuti chii mukanyorwa zita rakds mukanyorwa zita rakuti kds ishu mukatemsi imi chimbobvisai zita rakd ndokuti pakati kd chimbobvisai because the issue is not about the name. The issue is about how the name came to be the title yeplot. Because awari kuti nyaya yedu ndeyekuti mukoma wedu ndiye watakaisa pamberi kuti atimirire tese asi akabhadhara mari iyoyo yechitisi ndopane nyaya iko saka imi musanobate pakuti zita rababa wedu isusu ngatitarise zvekutaura awari kuti nyaya yedu haisiri zita tiri kuriziva nekuti tisu takariisa papi asi tariisa pamberi akaisa mari tisu asi imi muri kuti aiwa muri kunyepa imimi kuti ndimi akaisa chii mari baba wedu
ndiye akabhadhara mari, akapiwa mari naMr. Walker akaine muridzi wemaBP Shell ane maduty kuHarare nechii zvese. Isu takuti chitibai mapepa iwaoka awa makapiwa naMr. nini wemaBP Shell nemaWalker akapiwa baba wenyu imimi as loan nekubhadhara payment yakaitwa naMr. Walker on behalf of ani baba wenyu. Sekutaura kwamuri dini? Sasa mkoma confirm kuti baba ana kutenga plot. Confirm. Amubvunzi mukoma. Ndarine ndinono. Okay. Na kuti mkoma awo muri kwabvunza kuti mimi mukwakupana papiwa nababa Muninda. Mukoma wangu munaye. mkoma wedu ndikufunda mkoma wangu. Ko awo vamwe vacho awo Awanana mkoma ndita mkoma Peter. Mumba Kana mukoma wangu. Izwa iwewe nyaya usaise paPeter chete. Wosi nyaya isi pana Peter chete. Awana mukoma awabvisire mari yedu pazita rababa wenyu apa. Auri kwabvisirira. Usavabvise kwari munyaya watotora daiwa. Zita rababa Utori nani ndo? tii takatoriisa isusu pa. Risiti ine 713. Sorry. Risiti ine 713. Ndo yaari kutaura yeye kuti hanzi haina kusvika. Asi it was confirmed kwa Walker kuti mari iri kuno. Walker achicomplain Saka risiti iyi akaiwana pamapepa ababa. and I handizivi. I don't know that one. That one I don't know. No, not that one. I handizivi. I don't know that receipt. Ndindaendesa zvinhu zvose kwa Walker. I have never seen such a receipt there. I don't even know it. Kana breast wa kutaura breast ya atombomuziva futi. Allen Dawkins wakatengesera plot. I know him personally. I used to do insurance agricultural show. Takatopinda muoffice make. And bvunza kuti one thing I want to know from you is plot paying purpose kagarike. Plot paying purpose kagarike. I tried to build a house there. I couldn't. Matombo aifuma asipo. Saka Dawkins akapa order yekuti Andaona zvinhu zviri zvamutaura. Mari yamutaura kuti yakanzi haina kusvika. Izwa ichirungu chiri pana. Mrs. Hobley, 3rd January 1986. Order. Very much. Okay. Right, order. Right, not wearing it. Somebody. Yamutaura kuti mari yemutadzi haina kusvika. Yabva yanyorwa Mr. P. Savichkonye ndiani? P. Savichkonye ndivyo. It is care of Associated Brokers International. PO Box 2105 DSA. Reference purchased by your father of plot 19 Nyamasi. Unozwa? Mwana chirungu chitowa? Chati chi? This is page. Purchased by further to our letter of yesterday's date, we have just received notification from Mr. Walker of Rusapi that he has been paid a further sum of $713 in respect of the purchase price. Please therefore deduct this sum from our pro forma account sent to you yesterday. Yours faithfully, Kondi Chadwick. Saka Maria Muja inaudisi. Yakashika. Ende chinhu chandaona futi handiti rusiti uru 6353 006353 bambo iphotocopy iyi receipt chayo original receipt for that amount $413. The original receipt is attached here.
They are one and same. It's not one is the same thing, Bambo. Don't do some such a you are telling us, Madam, we waste time to name documents. Name documents are people, photocopy in the original receipt in Banabe. It does say, that's what do it. That's a cheese. That's the city. That's a cheese. Cheese. That is she, Mona. It's the same receipt, this is the original receipt in Poetaja. Yes. You photocopy. Yes, that's true. Yes, so why did you photocopy it? My documents are akasiwa na baba. Izwa bambo, ndo saka ndafunza. Kuti iwewe ma documents kana akasiwa na baba. Ati Akasiwa na baba. ndo saka ndati bambo. It means with the same documents now. Yes, I remember when. Mnao. Yes, And that is my documents are mnao. Yes. Katsanga na pesa bado. Moya ni mado. I'm sorry that ndo itwa edinosa chikonya. Isusu ndiso tasungirwa nemhosva kuuya kuno. Nyaya yatasimukira isusu haisi yeplot. Tasimukira nyaya yestendi yepamba patinogara. Noti iri kuinvova awani mastendi awo mukati meplot imomo. Isusu pedu pababa wedu namukoma wedu ndo patisimudza kuuya kuno. Mukoma wedu zvese zveploti zvakanaka hapana chakamboshata ba mustendi mababa wedu ndo mune noizi namukoma wedu. Baba wedu isusu akatiti ndine stendi yangu kuHarare ndapa mukoma wenyu ndiye achagara kupi kuHarare sinzi akasimuka nemhuri yese pamba. Imi muchasara muchigara paploti panapa stendi iyoyo 4 hectares dzinotaurwa izvozvo. Zvese zveploti zvotaurwa izvi haisiyo nyaya yataurira. Taurire nyaya yestendi yepamba pa 4 hectares zedu izvi. Izwa ibambo. Akamangara kudare ndiani? Ndimukoma. Saka sei munhu autaura imimi kuti wangadimba akamangara. Zvakutishamisa kuti akubudisa nyaya yeploti. Amushamisiki ba because mumhangari. Ndiye anotaura nyaya yakamangara kudare. Not mumhangari. Saka izvi tinoipindira kuti Aiwa. Isusu tiri kudhira nenyaya yaMangara yataura papi pamakamira kuti ndo nyaya yekuenda kuinga papi iyi yamunotaura iyi yekuti muri kuirira kuchi kuplot andika. So kana iri yenyaya yenyu yamaikuru nani namainini andika panga pasina need yekuti avo vana baba avo wange wari panapa. Saka the reason yekuti the fact yekuti vana baba avo vari panapa it means kuti nyaya yacho ine chekuita futi nani aya mawitness ekutengwa kwechii because isusu takatarisa nyaya ika nyaya iyi is about chii kutengwa kwechii kwemaplots nechii baba wedu ndiani akatenga ndiani yakatengwa sei nechii isusu tata ndo nyaya itadii ndiyo nyaya yatapiwa kuti akabudisa mari ndiani muridzi ndiani ndizvo titatauriwa pana hatina kuudziwa chii kuti nyaya yedu haisiri yekutengwa kwechii kweplot. Kutengwa kweplot we are in chii we are in agreement. Sekutaura kwari kudini kwari kuitawo kuti aiwa kutengwa kweplot we are in chii in agreement. Asi chatisiri kuwirirana inyaya yedu namukoma wana wamainini nani namaikuru chete pakushare kuposheni yani yababa wedu. Wakakusiyana kwa zatoika. Zatosiyana, zatosiyana. Uya kutaura nenyaya yekuti ndiri executor ndiri chii nechii. Saka ndakutaura nenyaya yemarizizi nechii. Zvese zvine chekuita nekutengwa kwepurasi. Izwa ibambo. nyaya inoendeswa kwamaster of high court yekunzi paudaitwa land distribution
iyo iri kuti yeploti yese handiti saka tikandisaka tatiti zvepatitle deeds nechi handi zvedu mirirai determination yani ndozvataura maero nechi asi iwo yawazoyana manje haisi yeploti ba yayebhamba yayenyu yekusheya zvakasiyiwa nani nababa mabeneficiary eestate yakd sachikonyi ndo wari kufa wanowa ndimi imimi nani mukoma wedu but takusutaura manje tobva tati akaunza nyaya kunoripota kudaro handiyo nyaya yakaunza kudaro nyaya yakaunza kudaro ndeyekuti muridzi weploti yese iyoyo ndiani nani akabata anoona kusiyana kuzoita saka isusu hataenda kunobata nyaya yekunesana kwenyu kusharing isiriyo nyaya tadii yatapiwa panapa akaona ndotaura saka purpose yekubudisa risiti zvaitwa namukoma wenyu yekubudisa risiti nemapepa ndei kana dispute iri yenyu yesharing yestate yamambo wenyu ikozaiti ndei mukoma wake kuri pakutangamire mukoma wake yati ava mari dzawakabhadhara dzese dzakayiwa nouya negrey saka mari yavo haina kana nekutombosvika uya akuchinja futi nyaya yacho yataurwa namukoma wake saka uri kutii manje wakusanganisa nyaya ko pese papataura mukoma wenyu achivhotomoka mama kanyara ndandikusimudza maoko nguva yese kuti nyaya yekuzemba ndiyotatozozviwa kusimba kwaita panongatara nyaya yekuti tiri kurwa mumba medu umu mumba mababa wedu imimi manje kana iriyo yeimimi nyaya chiuyai mumangari yekuti hamusi kugara zvakanaka nani namukoma hatisi kukwanisa kusheya property dzani because what it means matotora nenyaya yachi yeimba yekuharare yakanzi iwe mukoma nevana vako chine mugari kuti kuharare imimi vamuchigarai kuchi which means kuti imimi hamusi kufanira kuti mwari kuharare mwari kumusha saka it means kuti papautoti estate yababa wenyu imi yakd isinei neplot uzaizwa minus plot because plot ini nechi yenyu chete zvinoti kd zvababa wenyu chete zvamaikuru nani namaini zvakuda kuti zviite sei kuti zvienderwe futi kwamaster of the high court iri yeseparate issue altogether yekuti taakusheya sei wana wakd zviro zvani zvakd ndo nyaya yenyu yamana yenyu imi nyaya yenyu yayekukusheya zvinhu zviri kuzikana kuti ndezvani zvakd musingabati zvinhu zvemhuri kunoti yechi yemhuri ndo nyaya yani yenyu but haina kudii haina kumangana iyo haina kumangana. That is my house in Raiwaka from ground to 3,300 in cash. And it's mine. Because it has nothing to do with it. That is it's in my name. I've got a title. Put another now. Take a stand down here, walk in from ground up to now. I've got another one and I got take a foot Marlboro. It's there. There's a win. I've got a business stand and I got take a foot equals news. It's all in my name. There's a win. Ini stand 87-406 iri kubudiro anditi yakanzi Davidson Research kwenye ndani ndiye my late father ndiye baba Davidson
saka iyi stand iri 87406 stand yangu is 3804 not ini stand yenyu isi 3804 3804 iya ndizi kunani makona kunani ubudiro Amana ende kuti mbaya babonya. kunani mukoma wayo yangu is 3804 iyi 3804 kabudiro tu rimashori kujavhutira munhu zviro zvake muri kufungidzira kuti kana kuti munoedza izwai bambuka izwai bambuka iyi yakanzi allocation of residential stand munozwa 20 September 1990 allocation of chi residential stand and the stand iyi iri kunzi residential stand is available in budiriro anditi ndobva yazoita panapa December, it must be 2001. Ndopakazobuda iyi stand number 87406 kubudiro ndio ine chi is the same stand isame stand 87406 asi uyu uti handisi ku 87406 baby yangu stand yandogara yangu ndakazvitengera ibudiriro 2 stand number 3804 that's my house makamboenda endekusitovharare monotsvagirwa kuti pastand 87406 panani but chandoziya kana yakaloketwa iyi sale price 3300 yakaloketwa 2001 ke and already kana pasina development yakatotora repossess company kudhara yakaripossess for stand yangu kudhara 1988 yakaripossess for kudhara nekanzuni because we are talking of 24 years magara mapepa musikaenda musiani kuona ayo tarisai yamukoma isten number zvi pakazi sten number nepadenga budiro 2 sten number yakatengwa lini yangu 1988 yababa 1990 yakabuda December 2001 ma90s esakakula imi mungaonaka why is it baba wenyu every time aikutaurirai zvinhu uyu wacho asipo why iye mukoma wenyu aripo waari kupa wacho why anga asikakutaurirai muripo zvinhu zvake zvese aiita nemi chete imimi mukoma wacho pasina every time chinhu chese nekuzi mukoma baba wakati aya because ichinhu kechi hachingambondizoswera muneseka baba imimi go to seat of chief harare munokonfirma kuti is number is standing there because dai kwakuri kunzika stand number yakadii dzakafanana taikwanisa kuti mukoma akaita chikribi chekuti akanoenda kunochinja chii akanoenda kunochinja ownership yechii yestand handiti because stand number kandiyo house number there is no way yamukati stand number 8706 handitika house number yoita 3804 chinofanira kunga chaitika pandechekuti itsaidha uyu isame stand handitika ine mapepa aya yobva yati iyi yamukoma nestone number handitika ndopataiti chiendai kusitovharare inokutaurai kuti ko sei zita rababa rakazobva reuyu chidii richienda because uyu anofanira kunga akadii akabhadhara chii handiti aifanirwa kunga uyu akachinja handiti zita rababa kokuisa zita rake saka mukaenda kusitovharare zvinenge zviriko zvese kana mukoma akatengesa ari akatengesa agreements futi dzemunhu akatenga stand iyoyo kana mukoma akatengesa iriko inenge iriko kusitovharare munoiona but is earlier
than this one. But dambuko riripo ndekuti Number 8 iyi yakanzi kai pakapiwa pakanzi munhu akaofiwa stand provisional anakaona yakanzi provisional allocation of a service stand budiriro. I have pleasure pane nyaya paripo nyaya pane pandaona Makore manje wayakasiya. mukoma wari mumba mukoma wari mumba mukoma wari mumba mukoma wari mumba apa pana Koma makapinda mustand mulina. That is 88, 89, something. 88, 89. Yes. As makes sense. Samuruta. Once my friends could be your one, I will put my 86. To my house, we tie 87, 88. My friends could be your 1990 ndo pakabuda tsamba iyi kuna Dexo box service warari provisional allocation of service state budira pleasure in 1990 imi makaiwa karini from 89. azviiti Allocation. Azviiti mukoma. I have pleasure in advising that you have been provisionally allocated the following stand in Budiriro. Number 3804. Area 300 square meters. Sale price 3,300. The allocation is subject to the payment of the full purchase price of the stand within 7 working days, commencing 25/09/90. Meaning kuti zvirureva ibambo zviri kureva kuti imba yamuri kugara bambo ndiyo stand 3804 Budiriro 2. Saka which means imba iyi makazoiwaka after 1990 yapiwa baba. Mirai bambo. Garai pasi bambo imimi sumukai bambo. Stand iyi yakapiwa baba muna 1990. That's when this stand was allocated kuna baba ne seat of Harare 3804. And it's the same stand yamuruti mimi makatenga ku seat of Harare. Anditi zvandandi kutaura zviya zvekuti bambo Peter wakanochinja zita ownership yestand iyi ndobva waisa musarani. Asi chokwadi ndechekuti stand ndeyani wakapiwa nababa. Let me tell you. Inini pandakatanga kuapply stand I'm not talking about your application. Okay. Ndiri kutaura nesimilarity yekuti stand yababa i3804 imba yenyu i3804. Very good. Yes. Ndoba ndikuda kuti taura ipo kuti aone My salary scale anene salary yenyu baba. Aiwa, ndinotishike pakwe. Bambo. Inini chanduda uramba bambo. Nduda uramba chekuti chese chakaitwa nababa chaida mari ndii maibvisa mari. Ipapo no. Apa mimi kuti makafunda. Imi kana mamwe ine mari yenyu mimi.
chaita ziya kuti muapply hosted yenyu kwa City of Harare chii nekungwara kwenyu nemari yenyu hamune mari. Sei mailira every time kuti baba atanga aita move imi mbozotera mashure. Mirai ini hatuka zvakawanda. Iyi haisi yangu bai. Iyi haisi yangu bai. Iyi ndiye City of Harare. Uruzwa. Iyi ndiye City of Harare. But my worry nyaya isiri pekuti sei mwine imba wamwasiko. Because wamwari kutaura kuti baba wakatitaura kuti imba ndapani. Saka hawasi kutaura nyaya kuda kutorera ichi imba. Asi kupiwa kwamakaita imba kuri kunoimpacta kuploti kuti kuploti kwamba kuti kuti vanhu vese budai ndo zvakurambwa nomunda aiwa baba wakataura kuti vakakupa kuwana kana watoya kuploti kuno takukupawo kakuona hauchatori zvinoenderana nechi because unepa wakatobodii wakati ndozoita vane vangu ndakashandisa zita rababa izwai baba mambo ndinyepera bambo mukasumudza mukagadzira nebhachi apa mukati I bought my house in Mudiriro, I was another one in Mapra, I bought another one in Jetakaterera bambo mukati recently I have just bought a commercial stand izvatamedzera numate atikati amungu wakadii wakarongeka ngatiti tobva tazoona aiwa yekubudiriro haisi haki yanga iri yani yababa anditi saka taakuona kuti ziya zviya zvazvikuita vanhu vakomana vakunzi ndimaitumwa nebaba kobhadhara ploti mari yeploti zvaane futi kachokwadi kaakudzoka michana saka imi mamunondoshandisa zita rekuti ndoshanda kuinsurance vanhu vese vanoziva kuti kuinsurance kukoti kuchiwa kune mari then you took advantage of that. Chimirai bambo kutaura iyi haichanetsi ba iyi hatichina basa nayo iyi wakomana iyi haina kana problem. City of Harare inokupa information yese yekuti imba yakachinjwa nechi but inini as far as I'm concerned there is no need kuti umeenda kuCity of Harare because the proof is there, the numbers dzakafanana, numbers don't lie. And kana manumbers asinganyepi handiti taakuti imimi mukoma pamuri kuenda kumba kunyaya yeplot mochinotaura nechii mochinogara pasi newaning'ina zvakadii zvakanaka asi mukutaurana kwamuita newaning'ina zivai kuti imimi muri kutanga kutimba pamwe pechete newafana breti asi zivai kuti mhanomwe musuwa muhongo saka timbai semunhu ari kuziva kuti ini ndinomwe musuwa kuti yekona kuti motanga mabva vatora kuti sadza racho nepakati pemusuwa aiwa matauri amuri kuita ndikuwanza asi ini ndakakutaura the truth of the matter there is inini ndakashandisa zita rababa to get this stand because ndasikagona kuti ndipuwe stand nemaskero zataatinawo saka shamwari yangu aiseza kukanzima ndiakati kana uina basi naimba munhu Harare ndipechi madetails ake ndikampa madetails akaita about 2-3 weeks sendo ndayabuda ndibva ndanobhadhara saka kuplot level yako yobasa yakaskaiti futi aiwa plot ndakabhadhara ndati yakaskaiti futi here wakasesa kuti yababa aiwa zita rakaiswa navanhu 6 wese handisi ndakaita decision ini it is a decision of the family but then unadambulobarira is now your word against everyone else. Why? Because pawakatenga iwoyo you never notified the family kuti family woye ndaakushandisa zita rani rababa kutenga stand yavo. That's why vanhu nhasi vari panapa vari kuti chii aiwa zvinhu zvese zvakuti ndezvako ndezvani ndezvababa ndezvekutesa because yesu ungakosakuta toziva zvinoitika but zvinoitika bambuka vanhu vakawanda bambo vari kuruza mabusiness vari kuruza motikari vari kuruza dzimba because munhu anouya achiti nda kudya mari yangu yandaba kwasi handiti kuti ndivige mari yacho iyoka ndinotenga imba asi imba yacho nda kuisa muzita rani rako kuitira kana nda kutsvagwa mari yangu yandaba haioneki handika saka iwewe is the same thing zvawanga uri kuita why wanga uri kutrusta kuisa zvinhu zvese mumazita evanhu asiri zita rako
akaona ende iwe waifana kutoziva kuti riski iripo ukaisa zita remunhu pa the chances are 50-50 kuti unokwanisa kuchirusa depending yemunhu wauri sei wauri kudzira naye because inini ukatoyaka ukatonditi ina neimba woisa zita rako woshandisa zita rangu kutenga imba imba yacho ndobva ndagaramo futi inini unondibudisa sei ukaenda kukotika unoyiwa because zinozi imba ndiyani zita rangu akatenga imba ndiyani agreement ofeo zvese zviri muzita rangu iwo kuti aiwa ndakazodii wakazodii ndakaba mari kumaini insurance vandazodai saka ndaisada kuti ndoneke koti haidei inini kubhadhara kwandakaita state portion where does it go alongside with others aiwa toti yeproject ndatorisauza apa takudzira nechi neimba kuti yeimba bamba the same house iri muzita rani rababa ndiyo the same house yamuri makatenga futi nemari yani ende ava vari kuti baba wakataura nezveimba ipi iyoyo akataura kuti state yakatenga ndapani tenga state baba inini ndiri ndakatenga I paid for that. Izwai wakomana, alright. Wakomana, baba pakataura nenyaya akati akawakira imba here kana kuti akapa state akapa state saka akawaka imba ndikuyu saka ndingamuona kuti hapana chii hapana nyaya state ndeyani imba ndeyenyu there's no dispute asi tiri kuti nyaya ipi kuti baba wati stand ndiyo yangu yandapa chii iwo vawaka chii imba yani yako zvese zviri muzita hapana dambudziko asi tiri kuti ari akasiyana izwai bamba imimi takutonetsa nenyaya isu tine bepa rababa iri rine kanzuro ndiyo inokondora mastate dzitohwarani saka kanzuro ndiyo yatipa dheti nezita remunhu wawakapa stendi iyoyo andi saka zita remunhu riripo ndi dheti stand number iripo yawakazopiwa iyoyo is the same stand which means zvinhu zvese zviri chii zviri clear awo hawa kutoona imba yako imba wakazovakira fine awo hawa kutoona imba yako asi awo vari kuti pawawaka imba yako wakapiwa ndiani saka isu tiri kuti kana wauyawo kuploti kunoku unazivawo kuti une 200 square meters ndiwo dzavasingadi kundipaka aiwa ndosaka takuti tawirirana chidzokai kumba munogara semhuri yani yaDavid handiti mochitaurirana semhuri yaDavid kuti guys mukomana yes ari hake kuharare ane imba yake ndeyake tochiita sei apa mukoma awa nokudi yachi is now your decision as a family and go and learn to sit down wanodzidzai kugara sewana wachi 18 years tichitaura nyaya iyoyo aiwa isusu izwai bambo isusu dzava kuti musaite chiramo apa musaita kana zvisaka awo komana baba kune basket mashairi kachidandira aiwa ifo stand yekwara ikaswa mitatu imimi chenda probezvotira 100 square meters muchipa mukoma muchitanga matora imimi musina pekugara pe then the balance muzoshare balance rende yasara muzichishiyana manje kuzo mwatanga matora wamapasi mamwe sekutora kwakaita wako wakapiwa toraiwo matira 100 square meters acho Value inosiyana. Value ye 300 square meters iKuharare nevalue ye 300 square meters kuMushakuma zvakasiyana. Saka inini munoisa value kuti kuplotika per square meter imari. Then you translate that value kuisa kupi kune weKuharare. Because ari kuHarare ari paadvantage. Chinhu chake chiri paari chitori nemari. Saka hapa noita prejudice anenge ari ari kusenzesa the same square meters. Kubhadhara wamwe wapi pamakosti Inofana kutobalansa kuenda kutauni yozoenda yodzoka kumusha kotaurwa kuti value yehectare dzekumusha square meters pakati pakadii zvobva ngatibalansa. Alright. Makatomboita agreement here in 2021 ndizve makawirirana inini takawirirana hongu asi inini kuya kwandakaita ndakauya ndichiti ndida nzvimbo yabai wangu nepamusha pangu
pamusana pekuti at the same time ndakabhadhara wasingazizivi. Aiwa, alright, okay. Mai wenyu mimi. Mai wenyu paigara nababa. And brother, this is protocol. Paigara mai wenyu mimi. Paugara. Ipapo exactly. Azvinyi zomanja izvo building material, everything. Wenda kuita take over kitchen yamai wana wamaikiri wacho izvo zomanje ndozvinoda ndozvo ndakauya ndichiti ndikuda izvozvo izvo ndozvinoda kugadziswa izvo. I'm sorry, ma'am. Ndasimuka kuti nditaurewo mazomai matatu. Inini ndine mudzimai ndini ndinonzi Tsitsi Nyarugwe Sachikonye, murume wangu ndiye uyu. Saka zviri kutaura baba mukuru wakambouya wakagara nowani nawo wakatopiwa wakatovaka chibhawa chawo muploti imomo. Saka wakuti handidi pari kunzi wakavaka muyadhi pamai wangu munda chete wangu wakaganhurwa kudai kuti mai kuru airi makusaidhi uku papasina kitchen papasina chii vaitotogara kumusoro. Iwo baba mukuru ndiwo akatora mai wavo kuti tiri kuroyiwa neava. Handaifanwa kuenda kupa ichi mumwe iyoyo yekutotaura iyi ishu yana Sachikonye. Wana Sachikonye wakomana nehama dzavo ndo vanhu vechi pavatotaura kuti munda wamai wake andikakuza matichi munda wani nekuti kwamutaura tanga wakavaka kuti kumusoro handiti kumusoro kwacho kwavanga wakavaka mai wake kunani kumusoro kwavaka mai wavo kunani pindurai mai yaploti yekumusoro kudhara pawaigara wari kumusoro ndimi mataura kuti kumusoro kwaigara vana mai wake. Tabvunza kuti kumusoro kwaigara vana mai wake kunani? umwe munhu yaploti yani yamatiza yaploti yamatiza. Okay, mira tinotibatsirana pamutigadzirisa. Yes, tiri kuti isusu ka imimi as family guys doctor remakagara you need each other one day. Zvandokutaura izvo you need each other one day. Kuzi mwana wamai kuru kana wamai nini hazvina nebasa iro zvinotaura zvitauri kana chinhu zviyani. Baba wenyu ukangozvifunga chero kuti baba wedu iwani paakabva uyu ndopawakabva uyu angona izvitoa muri chinhu wani muri chinhu wani. Saka whatever you do itai muri kuziva kuti tiri wana wani wanyamuru. Mukanyauda kudhivaita nano mumalaya masaidzanani ana mai zvinhu zviri obvious kuti wana mai hawako wakadii hakuna wakadzi wakanyeperana kuinana wakadii wakadiya akatomira pakatapo hazviite. Asi mimi wakomana ndimi munofana kudii ndimi munofana kubata misha kuti ramba yakadii yakamira. Ini ndiri kuti kana uyu ishu yake iri yepamatongo pani pamai wake handiti ndozvandiri kuti iyo ploti yakambokura sei 28. But that section here divided is on 4.5 hectares. 28 hectares. Total. Total. Induri total ya KD. I under KD. Yes. Yes, 28. Saka within the 28 ndo panana bamu kuta. Yeah, ndio wana bamu. Asia zosara ili direct wana wa KD 4.8. About 4.8. Wakomana waka. Ini ndine 2 brothers. Wamai wangu. Original wana wa KD. Wana wa KD wakomana mwangu. Muri 7.
4 hectares. Yeah, my brothers two vakatenga nzvimbo dzavo vakataura kuti mukoma tinoziva kuti makabhadhara plot saka we are not involved. Havatoripo vakatotenga nzvimbo dzavo vachiti iwo mukoma tinoziva kuti ndimi makabhadhara mari yechiplot, so we don't need to come there and say we want this, we want this. Awawa ndiwo wageni. Takuti 5 and saka katatu minus 2 we are saying 5 and 5 pachi pa 4.8 tomoti close to hectare pachi pamu ndizvo close to hectare. But you can say 4 because this one I cannot occupy section. Yakabhadhara nemunhu wese plots. Yakabhadhara nevanhu vese and baba wakati enda unogara pai ipapo. With other people warimo muplot imomo vari complain about it because one wese ndo wakabhadhara. He paid nothing. He was very young. I don't know, at least not getting this one. But tikuti isusu kana uyu akatopinda kwakapinda, we are saying he is entitled to a hectare, just like a, but it's not talking about imimi anditi since wamwa kuti mune benefit yechi yesteli kupi kwara anditi amufa moyo mamakile mafudo ndoda futi 1 hectare anditi takuchitoka wamwe wakatorawo anditika imi mukawana zvamuda, imi muchamuda kuti ndepekugara. Yes. Mukatoka business kwakamakapiwa zvinoite chi business renyu anditika mupiwa kana 50 by chi 50 anditi pamukuwakawo chi munda mamai wenyu pamunowakawo chi musha wenyu. I think that would be reason. manje vanozviramba ka. They even found me ndakamira imomo in the both my jacket. What are you doing here? No, I don't know. He didn't suggest it. Look at this is my suggestion. I do it. You do buy. Put it, go down, go back, and think about it. Think about this. And so, this is and it's now high time we involve our roommate tour, who are also part of it. March 7 and 7 into 20, it's a which means matter divided of that. To win on energy and my hectares are cut. But it's no was a witty man. This is one woman was on any man. Commander, when no commander 2, when it's Jusian number H. Well, comes with in number 180. You are Kumana, what am she? 128 more. Look at it. Look at it. Was one of the 4.8, depending there, was she wouldn't say, I don't know the ratio would Pamaka Padara who paid what who paid what. Because you were supposed to get change according to Maria Garcia. I even paid more than everybody. This guy is very popular. My point is not imimi daikuzunga angamuti makabhadhara more than everybody andika chikuti chishandisa izvozvo anditi kuti uyo baba akabhadhara mari uyo akabhadhara mari uyo akabhadhara mari uyo akabhadhara mari uyo akabhadhara mari mukona zvinhu zvakadaro anditi izvozvo makushandisa ratio anditi yekuti kana iwe wakabhadhara 10,000 uyo achibhadhara chi 5,000 pawakabhadhara 10,000 iwe uyo akabhadhara 5,000 umwe akabhadhara chi 15,000 andika saka takuti chi is now 1:2:3 murikuona pari kuwana uyu 1 uyu anowana 2 uyu anowana 3 zvinoenda kuti chi masaizi aya aenderano according to mari yakadi yavaka because tikada kuzvita same category yekuti tese takabhadhara saka ngatiwane zvakadi zvakafanana it becomes unfair again kune munhu akabhadhara mari yakawanda udarika chii. It's only me because everything was coming in my office. Is right and your office is Chico. Abusina would much about. Takuta office yekumsha. Isu tuta nenya bambu kuti
wana baba uri wakabhadhara mari yavo yakabhadhara mari and imi mataura kuti wana wakabhadhara mari yavo ichi i7 wana wakabhadhara mari asi wanhu 7 wakabhadhara mari yakafanana here kana wana wakabhadhara mari yakadi yakafanana 5 andika zvatopera saka 4.7 ngekuti ichi ndiyo chaiche andika asi when it comes to your family now wana wani wakd anditi ndo pandiri kutaura kuti kufamily kwewana wakd pane umwe mwana akabhadhara nevamwe wana wasina kudii wasina kubhadhara asi wari kushandisa tiketi rani rababa munoona difference yandizotaura ndo panda kuti pakufanira kuchitaiswa kuti ano kana mukoma ka wari wakabhadhara chii mari isusu takubhenefita netiketi rani rababa iwo wari kubhenefita netiketi remari yawakadii yawakabhadhara patiri kuita sharing apa handiti ngatichinzwisiso ani mukoma ndo point yamuchitipa kuti if we're in agreement kuti uyu mukoma zoishaura zvinhu akabhadhara chii mari yake imi mafanira kugara pasina mukoma wenyu nechii kuti mukoma mamuda chii mamuda aya mukoma ichi chinoita ichi achiiti mukoma ngatigarisane zvakanaka mugare zvakadii zvakanaka because at the end of the day musazvizva unokwanisa kuramba muchimoita nharo muchiita nharo wanoramba warambika tada kubatsira uyu aida kutondirowa zvatopfuura izvi isu nharo ichiutika toda kubatsira isu toda kubatsira takuchenda tichisetai zuva handiti maseta zuva handiti mutitaurira zuva iro ramukuita chii meeting totuma akomana rupakuno wanenge wakupakatiipa wachikubatsira unopedze chii upedze nyaya mugare zvakanaka muite production pane kuramba muchita sei muchiirwa zvamuritaita zvisina kuramba hazvibatsiri chinhu ba inini ndiri kuti chimbosiyai zvokuti maikuru mainini chingozvirongai kuti mukoma ndiani ndipita after peter panani after tisu wakomana wana wakd tagara pasi tawirirana zvakati zvatopera because mukwanda zvamunoita muri kutonoenda kudhivheta kuti wana wenyu chaiwo wamakabara division yenyu mi ndiyo wanoteedza muona zvinzota wanoteedza chii division yamaseta imi ndiyo anokuteedza kuti saka pane zvamunoita endai muronge chii zuva mutitaurira zuva totumapo wakomana uya kana mutori free kana nditori freewo musi wachoiwo ndouyawo tobatsirana isusu chatoda kugara zvakanaka kwechii kwewanhu vanhu vachidii wachiwirirana because mukatesa zvese zvatirwere muridzi chaiye wacho akazviita akanyara zvakarera akarizei asi ndiye akaita chii izvi zvinhu zvatirwere handisu takazviita asi munhu akazviita achiitira isusu akarara zvake akanyarara ende hazvitondishamisi zvo ndingaenda pagora baba wenyu pamwe ndinotombogadzirwa makagadzira here gora baba ini muna ndinotaura you are busy fighting for the plot yamakasiyiwa nababa wamurotadza kuita contribution yekugadzira guva rake chiendei mutange magadzira guva rababa then mamadistributa chii mamadistributa plot don't distribute plot samagadzira guva rababa rakagadzirwa ndiani ndiani akagadzira guva ndati ndiani wakagadzira usaseka waruseka ndiani wakagadzira guva rababa ndinonina mukoma babasika asibatsiri guva harirambidzwi bakara kuita izvizvo kuti guys takasoisa zvidhina andika ngatiite zvinoenderana nechii nenguva yatiri munopwanya zvidhina zviya muisa mukati muwaka neguva nezvikuenderana nechii
was already mukana argument yakatangira uku argument yakatangira guwa gadzira guwa chaiko ndo wakatanga argument yenyu mukuna ndura you are spending too much time netunhu tusina basa endai mutipe zuva izvozvi next week tipe zuva chaio ndakutoita kamweya kekutoyandeka tibva tatoipedza tibva tatoziva kuti uyarapo kakadai kakadai chatikuda isusu nyika yeruzi shandai toda production muri maprosi macho isi nekuti murive madomasi nemapotato muri bhizi kuswera muri kuhonya muri magona mumajarata tipe zuva tiuyeiko tibva tatobatsirana tigadzire chinhu ichocho endaipanza mutonimusiya mari pazuva pana